radical solidarity. Panapa tinoona kuti aiwa vakomana aiwa vezinasu Zara nezuro vakanomiririra musikana wayo anonzi Nicole wamoziva, a 16-year-old girl child. Wamoziva kuti aiwa she is an ordinary level candidate but are in custody, but achizivikanwa kuti she has to sit for his ordinary level examinations within a month. Panapa vakomana vauya vakamira in solidarity naye vakati aiwa the regime kunyange zvayo ichinyara kuti ingamubuditsa izvezvi ngavangoita zvavo that move, but chokwadi chiripo ndechekuti vatokanganisa future. Sandapinda mashuka mbidanyu pena not subscribe or like out on the bell icon. Timira pazinaso page vanyora vachiti today we showed up in the medical discord to offer the much needed solidarity to Nicole Chabata and 77 others arbitrarily arrested and kept in prolonged pre-trial detention. No student systematically oppressed shall walk alone. Free Nicole Chabata. Vanhu vaposta mapictures amuri kuona ayo amuri kuratidza kuti aiwa vakomana ava they are really standing in solidarity naye vachiti aiwa kuviolatewa aiwa kwama-student rights. Vari kuya vachiona kuti aiwa this girl kunyange zvake zvikanzi ariliziwa nhasi but she cannot be prepared to sit for an examination. Muchiziva kuti aiwa she was in prison for more than 3 months. Tichiona kuti aiwa this girl kunyange mentally preparedness nayo inenge isipo, roda kuti anenge ada kutanga amboadjusta to the environment yakanga abuditswa mairi. Yatiri kuona kuti aiwa kunyange zvake akatanga kutopiwa mabhuku chaiwo aiwa she is now has to wait for another sitting kuti aiwa anyatso kunyora ma-examinations ake achipasa. Mbotudza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro kudisruptiwa kwaita a future where this girl child. Pinda comment section medu, musano subscribe or like and turn on the bell icon.